Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Nhasi ngouya zvekare kuzodzidzisa nekuonesa mashoko mukumepira neposvi anonzi maAlpha words in English. Muchikangozveko anonzi mashoko erungamidzo. Aya ngoo mashoko akokapuwa nomusiki muponesi nyadenga samasimba ose kudai kugone kumasevenzesa pakureva nomusiki, pakureva munesu isu pachedu, nepakureva kumadanha. Madanha ngo nature. Saka mashoko iyaya ose ngoo anokosha mukureva, mukukurukura, mukuzadzisa zvinhu zvose kunosevenzesa mashoko iyaya erungamidzo. Saka mashoko iyaya akokapuwa nekupuwa mvumo nomusiki kudai kumasevenzese mukumepira neposvi. Asi pane rimwe shoko rakwakanzi iri hakufaniri kana kukodzera kurisevenzesa. Chikonzero ranga risina kupuwa isu vanhu kubva pakuvamba kudai kurusevenzese. Chikonzero harina mudzi munesu. Asi mamwe aya ose mukumepira neposvi 21 ngoo ane mudzi nechiraramo munesu isu savana. Pamashoko aya muri kuona dengeredza iri. Dengeredza iri pane mashoko pakanyorwa maletters ayo. Maletters ngoo anonzi mashoko mururimi redu rechikangozveko kana kunzi mhou. Chakasakisa anzi mhou inhau yekureva anova nezvibereko, ngosaka achinzi imhou. Uye mushoko mubhaibheri mashoko iyaya akapuhwa muenzaniso semude wemichero. Pazvainzi Adhamu naEvha pavakasikwa vakaiswa mubingu reEdheni, wakabva wanzi bingu ngo garden, wakabva wanzi mungadya zvenyu michero yose, asi uyu muchero uri pachive musaudya. Chikonzero musi wamunoudya munobva mavamba kuva neruzivo, munobva mavamba kuva nekuziva zvakanaka nezvakaipa, uye rufu runova mamuri. Saka dengeredza iri hombe pakagara mashoko, apo pakagara mashoko ngoo zvaifananidzwa nenzvimbo yakanga yapuwa Adhamu naEvha. Adhamu anonzi pamhidzamo, Evha anonzi raramisa. Saka vaviri ava vapuhwa nzvimbo yekugara. Bhaibheri rinotsanangura nekupa chimiro chekureva vakaiswa mubingu reEdheni, mugarden of Eden. Saka shape, chimiro chemashoko ose aya chakamisikidza bingu reEdheni kana shoko richizozvitsanangura Bhaibheri. Saka pazvainzi mungadya zvako michero yose irimo mubingu, asi musadye uyo uri pachiwe, chikonzero musi wamunoudya muchavamba kuziva zvakanaka nezvakaipa. Chainzi muchero uri pachive ngo ichi, chioneso ichi ngo chakarambidzwa munhu kunzi usadya. Asi mamwe mashoko ose kana mimwe michero yose, kana kuchizvisengera pane zvakanyora Bhaibheri, mimwe michero yose iyi ungaidya zvako. Saka yainzi michero ngoo mashoko iyaya, mhou, maletters. Saka dengeredza iri ngo riri kumisikidza kana riri kumiririra ho kana o.
kouya R, G, S, M, N, U, C, P, Z, B, K, E, H, F, V, Y, kobva kouya kuno A, kodzoka zvekare apa D, E, J. Saka ngo chimiro chemashoko erungamidzi. Anowamba naO ngodengeredza irori pakagara mamwe mashoko ose. Kobva kouya R pana, kouya G, kouya S, kouya M, kouya N, kouya U, kouya C, kouya P, kouya Z, kouya B, kouya K, kouya E, kouya H, kouya F, kouya V, kouya Y. Hani muri kuona kukasvika apa kuri kubva kwazonera pamusoro kuchirumbira mutsetse uyu kouya A panapa. Saka vai anorumbirwa naA, asi A ari muchive. Kodzoka kobva kouya pana D, kouya E, kouya J. Saka shoko paraitsanangura richireva mubingu reEden, mugarden of Eden, zvichinzi pachive paiva nemuchero wakanga uchinzi haufanire kudyiwa. Ngo ichi chioneso ichi ngo chioneso kana shoko risina mudzi munesu, rakakapuwa homekedzo kubva kuna Adhamu zvichinzi hamufanire kusevenzesa shoko iri. Chikonzero shoko iri musi wamunorisevenzesa zviro kwazvo munofa. Asi iri A kunomusevenzesa, chikonzero akabambana, mukazvicherechedza akabambana nemamwe mashoko ose kunyange zvake iye ari pachive saizvozvi. Asi iri shoko iri rinonzi kuziva, iri harina kubambana nemamwe mashoko ose. Mukazviona riri mudengeredza raro rega, kunyange hazvo dengeredza irori riri mudengeredza hombe rinomiririra ho kana O. Chikonzero O ngo anoreva umambo, moyo, kuburikidza. Kouya A uyu, A anomirira hupenya, chinorarama, kuve. Saka ngo pane hupenya apa. Saka munhu anga akapuhwa kunzi anosenzesa mashoko ose aya akadengeredza, akarumbira kumisikidza ho aya. Ose iyaya anovhumbamira kana kutsigira hupenya uhu huri pachive uhu. Saka munhu vanga vakapuhwa hupenya uchiri kunzi Mwari muchisi chitsva. Chisi chitsva ngo Garden of Eden. Mashoko ose aya akanyorwa ari mururimi roumbeya chohuvamba, ngo chimiro kana manyorero echohuvamba iyaya, mamisikidziro chinozadzisa mhou idzodzi kana maletters iyaya. Saka ose ari mukumepira neposhi, kusiri kuverengera iri rakanzi munhu usasevenzesa iri. Ose iyaya ngo anopa munhu ruzivo, anopa munhu ruzivo. Iri riri pachive iri ngo rinonzi kuziva, rinopa munhu kuziva. Saka munyengeri akanyengera vanhu kudai vasevenzese aya mashoko avo akagara vapuhwa, uyezve vazosevenzesa neiri risina mudzi kana chiraramo chevanhu, varisevenzesewo. Chikonzero iye dhiabhori aida mashezi kuvanhu. Chikonzero kubva pakuvamba dhiabhori achinzi Lucifer. Lucifer zvinoreva mukurumbira. Basa rake rakanga riri rokusenza neshoko iri rekuziva iri. Kana muri muumbeya, shoko iri rinonzi era.
saka aisevenzesa era pabasa rake raaisevenzera musiki muumambo. Basa raLucifer achigere kunzi dhiabhori ranga riri rekubatsira nekukokera mhuka nezvimera mavegetation kugona kukomplita life cycle yazvo. Chikonzero iri shoko iri rinonzi era iri rinonzi kuziva iri ngorinosakisa chinhu pachinokura chirarame chigone kuterminata life yacho chife. Saka sezvo mhuka dzakanga dzakasikwa dzichinzi hadzizorarame nekusingapere, chikonzero mhuka dzaizova zvekudya zvedzimwewo mhuka nezvekudya zvevanhu. Saka era aisevenza kudai kana nguva yaringana yemhuka yakadai iwe chekudya chemhuka yakadai, era aibva yasenza zvinosakisa iyoyo mhuka yanzi izova chikafu cheimwe igone kufa. Chikonzero aya mukumepira neposhi ose aya anomisikidza nekusimbisa chiraramo, asi iri rinosakisa pave nerufu ngorinoterminata life. Saka dhiabhori airisevenzesa kumhuka nekuzvimera. Ngosaka muchiona kunyange pavegetation mbeu ikakura ine mwaka nemazuva ayo ainorarama ainoverenga, zvinosakisa igone kubva yadengerera kana yakombera chiraramo chayo, yonzi vegetation iyi kana chimera ichi chafa. Kunyange zvimwe zvose chichizvana, kunyange kuchinaya, gona iripo, zvose mufudzi uripo, asi nguva yayo ikaringana chimera chinosvava chobva chafa. Chikonzero sisitimu yacho kana mano akaiswa mumbeu nemuchiraramo chezvimera anongosakisa chisvike pane imwe nguva yachisasasenga gona mvura kana zvokudya, zvinosakisa chinobva chawamba kungosvava chofa. Chikonzero zvimwe zvinhu zvinenge zvisasasimba zvichisevenza mumuviri wacho chimera ichocho, ngozviri kumhukawo zvekare. Saka mhuka nezvimera zvakanga zvisina kupuhwa chiraramo chokurarama nokusingapere, asi munhu ngo anga ari pachive pasenda ngo aikomberedzwa nemhuka, mhukawo dzokomberedzwa nezvimera. Nokudaro dhiabhori paakarunzira Mwari Adhamu naEvha vari muchisi chisva muEdheni, akasevenzesa uku kuziva uku, achibva awamba kusenga mamwe mashoko avo avakanzi vararame navo, achibva akuaminamisa kudai amisikidze zvimwe zvimiro zvaakabva aisa zvekare kunana Adhamu ivavo kudai vazvisevenzese, asi zvisisira vakanaka. Chikonzero zvanga zvisisina mudzi munesu, chikonzero zvanga zvavhenganiswa nakuziva uyu. Saka isusu mumambo usvene, mwoyo muchena uri kudzidzisa isusu kugone kurumuka, kubvise kuziva uku, kurege kukusevenzesa, kuchivamba kusevenzesa zvinhu zvine mudzi munesu, zvinhu zvine chiraramo nesu badzi. Saka ngobasa remwoyo muchena iroro, uchisevenza muvanhu vose vane rudaviro kudai vagadzirise zvinhu zvanga zvakaminamiswa nomunyengeri munesu pamazuva ake achigere kusungwa. Munyengeri ngodhiabhori, Satani. Asi pari zvino chiraramo chakuri kurarama kwanga kusina ruzivo rezvinoreva mhou idzi, mashoko aya,
maletters aya kwakusina kupuhwa ruzivo razvo. Kunyange mukaringa mudhikishinari varenga pavakauya nerunyoro, varenga varungu, mawhites, asi shoko rinodudza havanzi mawhites, vanonzi vashava kana zvichireverwa paruvara rechidzira chavo. Chidzira ganda. Pavakauya muno vachidzidzisa runyoro nemaletters aya, havana kunge vazviisa pachena kudai pave neruzivo. Leta iri rinorevei, leta iri rinorevei, leta iri rinorevei. Saka ipapo vakangouya nezvinhu zvanga zvakavhengana, zvaiva kanaka nezvaiva kaipa. Saka izvozvozvo ngozvakabva zvasakisa vanhu vavambe kuzadzisa zvinhu zvakanaka nezvakaipa. Chikonzero panga pasina ruzivo ruzere kana jekeso yakazara yemashoko akuri kusevenzesa aya anorevei. Saka mumashoko iyayo mune goverano kana mashezi nemashavi aisevenzera dhiabhori. Saka muponesi vakarayira mwanakomana wavo mhuke huru, Ishe Jesu, nhasi vakunzi mambo kosha, vakauya vakabva vadeura kana vadeuka ropa ravo rikabva rachenesa kana kupisa kuziva uku. Kudai munhu muchiraramo chake chichidzokera pakuvamba, achivamba kurarama asisina kuziva, asi ava neruzivo. Ruzivo ngokugona kusevenzesa mashoko ose aya mukumepira neposhi. Kuziva ngokusimbira pane ichi chisina mudzi munesu. Ishoko hongu, asi harina mudzi munesu. Chikonzero harina kubvira rasikwa kana kugadzirwa kunzi rizosenza nemunhu. Saka harina nzvimbo munesu, harinei nechiraramo chedu isu savana. Zvino kana mukapuwa mvumo yokunyora, uye zvinhu izvi zvinofanira kuzikana zvozadziswa nesu isu vanhu kose kokabambana. Chikonzero chinhu chakanga chisingazikane changa chichirarama chiri munesu. Munoona kunyange iko zvino rongedzero, macomputers akanyorwa achisanganisira mashoko ese alphabet riine 26 maletters, asi pa26 ipapo mashanu 5 haana chiraramo chedu, akabambana nenhare, anosevenza nemashavi, asi zvanga zvisingazikani. Saka iko zvino zvinhasi pane ruzemo challenge yedu isusu kugone kuzvigadzirisa. Chikonzero ukabamba kompyuta ukada kunyora kunyange midaidzo yedu imwe yanga yakaminamiswa pakududzirwa kwayo ichisanganisirwa mashoko anga akaminamiswa aye false interpreted symbols. Saka muponesi ngavabatsirane nesu kugone kuzvigadzirisa zvakanaka, kusiri kuzvisenga senzira yemurayiro, asi kuri kuzvizadzisa kuburikidza rudo. Chikonzero kukada kuzviisa semurayiro zvinobva zvabamba isusu. Chikonzero murayiro unopomera uye murayiro unosunga. Saka kukazvisenga kuri murudo, kune mukana wekugona kuzvigadzirisa padiki napadiki, pabvumiranapo muponesi kusvika kwose kwawakugona kududzira ungumera dzedu nerunyoro rakanaka mumbiri youmambo. Nhengo musare zvakanaka, muponesi vapuwe mbiri naizvozvo.